vakomana voya vachikomenda disorder iri kuitika muthe ruling party vachiti aiwa isusu vakomana tichingoya tichingofumura zviri kuitika sezvazviri muthe regime, but takamirira zvedu the second coming aiwa republic yaadvocate Nelson Chamisa under the banner. Totangira ipapo nsanamina mashoko anobuda achitaura vachiburitsa disorder iri kuitika vakomana vakatarisa neconference tichiona kuchiprintiwa aiwa marigalia mabheu chinomona umoziva kuti aiwa ndiye ari kunzi ndiye arikuda kuitwa the vp nawakomana veyouth league. Ndokuvasubscribe olike vatsvanze beilike kana unoshokeka vachiona mapictures amuri kuona ayo samuri kuona muvidhiyo ayo amabheu chinomona akanzi comrade mabheu chinomona for vice president wanyora achiti well on the 29th of August 2024 I said it, but again you can see the hand of Etfaz working kunaka kwasi children. In I will continue to report the situation as it presents itself. Ndakamirira zvangu the second coming totangira ipapo tomasvika robuda chitaura pana vachiti aiwa isusu this disorder taneta nayo takambozvitaura muna August tichiti vakomana ava ndo their plan yekuda kusadlina the general the vp vageneral vachinzi vada kupisiwa zvavo poisiwa mabheu chinomona kudati vice president wechikadzi vakamirira zvavo kuzoisa aiwa vana vemukuru wemutungamiri wenyika. Mashoko ari kubuda achitogwa panapa mumastreets navakomana vana majarajara so ari kuti aiwa isusu zvedu hapana mapropaganda atinoita, tiri kungotaura sezvazviri kungoitika muthe regime. Kana tapedza kutaura tobva tamirira zvedu the second coming republic yaNelson Chamisa ari kuti aiwa ndo yatamirira kuti kana achinge apinda aiwa tichingokundinya neour own propaganda our own moti kuti totangira ipapo. Tiudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko izvi nakume section yedu. Musaona subscribe, like and turn on the bell icon.